Murandasiria muridzi wewai anotizama kwai. Kana mumio uya Isha Jesu ndivo mufudzi wakanaka anofira waidzake. Kana mumio uya Isha Jesu anoti ine ndiri mufudzi wakanaka, ndiri mufudzi wakanaka, ndiri mufudzi wakanaka. Mufudzi wakanaka, ndiri mufudzi wakanaka, ndiri mufudzi wakanaka. Kana nikwaiya anonzwa anondita Kana nikwaiya anonzwa akuchita mafuta mumaoko angu na Baba. Akuchita mafuta mumaoko angu na Baba. Baba akandipa makwai aya ndiwo vakuru kupinda vose. Akuchita mafuta mumaoko angu na Baba. Akuchita mafuta mumaoko angu na Baba. Ndakauya kuti ndidzipe upenyu usingaperi, upenyu wakanaka usingaperi. Akuchita mafuta mumaoko angu na Baba. Akuchita mafuta mumaoko angu na Baba. Ndina dzimwe waidzi siri mudangarino, ndinoda kuti dzigonzwawo izwi rangu. Waidzangu akuchita mafuta mumaoko angu na Baba. Akuchita
matenda akuitina mnata mafuta